vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu yangu nyaya mukoma. Handiziviwo kuti vanhu vachaigamuchirawo sei, asi recently ndakanzwawo imwe nyaya yamakataura yainge yakaita kunge open letter yaumwe murume ainge achitaura nemudzimai wake. Inini womukoma ndasarudza kuti ndinge ndichiitawo an open letter kumudzimai wangu. Mukoma, yangu nyaya yakamira sekudai so: kudzinza rekwedu naturally tiri vanhu vekuti takatongoblesswa zvedu naMwari, hatina need yekuti tinge tichifamba tichiita zvekuromba. Hongu variko zvavo vemudzinza vakazombozama kuti vange vachiganga, asi tine zvinotichengetedza kubva kare nakare. Isusu zvatinoita izvi zvemanjuzu hazvisi izvi zvinoitwa nevanhu vemazuva ano zvekuti vanoita zvekunotengera. Isusu naturally mukoma, uchitozvarwa so kana ukaendeswa maprofita vanotongotaura kuti uyu mwana uyu nezviri paari, there is no need yekuti ange achizobatsirwa kana kuitirwa zvimwe zvinhu zvekuti upenyu hwake hunge huchizosununguka, because tinotongozvarwa upenyu hwedu hwakasununguka kudaro. Mukomanashi, inini pandakauya kuno kuSouth Africa apo pandainge ndichiri ne27 years ndakabva ndatongokwaniswawo mudhiri zvainge zvitongori fani, dhiri rainge ritongori retenda, ende hazvisi zvinhu zvokungoti zvingangojairirika kuti unotongo includwawo mudhiri rakadaro pano panenge pachibuda mazimari. Ende zvinhu izvi hakusi kunzi zvakatanga kuitikira pandiri, kunyange sekuru vedu chaivo zvainge zvichiitikawo kwavari zvekare. Ndinorangarira kuti kune vamwe banguru vangu avo vekuzoshaya, ivo vainge vachishandira umwe murungu, saka murungu uyu ainge achishandirwa naivo banguru vangu. Zvakazoitika ndezvekuti iye akazosarudza kuti ange achitengesa imba yake, ndokubva azotengesa imba yake mushure mekunge mudzimai wake ashayika. Akazoti zvino ava kuenda kuUK, ndokubva ambosiya baba vakagara pamba paya. Saka vanhu vaya avo vainge vatenga imba vainge vari vanhu vatema. Mukomanashi vakabva vazotanga kushandisa baba vangu zvainge zviri very rough, vachishandisa baba vangu zvainge zviri rough kudaro. Baba ndipo pavakabva vangosangana nechimwe chibhegi chainge chakazara nemapounds. Banguru vangu vakazotora mari iyoyo ndokubva vazotoishandisa mari iyoyo, ndo mari yavakazotenga nayo kombi yavo. Saka zvinhu izvi zvingorimo mudzinza. The reason as to why ndati ndangouyawo pano ndichingodawo kungonyora an open letter to my wife, zvinhu zvekuti iye zvinhu zvandinosangana nazvo zvizhinji zvacho haazvinzwisisi. Mudzimai wangu anongofara kana kuri kunzi kana kwatiri kuchuya mablessings, aiwa anoti izvi zviri kubva kuna Mwari. Asi kana kuri kuzonzi ndikazotanga kuita dziya dzavanoti nhodzera, ndipo panobva azoti madhimoni. Saka ndangouyawo pano kuti ndinge ndichingoexpressa myself. Isusu kudzinza rekwedu hatisati zvedu tambozviita izvi zvokuti tinoenda kumadziva tichinopira tichiita sei, sezvandataura kuti it is just a natural process. Asi nhodzera dzandinoita ndo nhodzera dzinoitwa nevana vose avo vanozvarwa mudzinza rekwedu. Kazhinji kacho mukomanashi, ndiri munhu wekuti ndinowanzo kutonhora makumbo. Nguva iya yekuti kunenge kuchipisa makumbo angu anotonhora kuita ice. Dzimwe nguva ndinototi kana ndichitofamba mudzimai wangu anogara achicomplaina. Pose pandinenge ndatsika mukomanashi panosara pakanyorova kuita kunge munhu atobuda like mubath, then wabuda mubath kudaro wobva waregedza kunyazozvipukuta zvakanaka zvekuti pose pandatsika pandosara pakadhinda mvura. Zvose izvozvo mudzimai wangu anoti kana akaona zvose izvo, kana ndikazama kumuexplainera kuti handiti unoona kuti kunyangwe mukoma vangu ndo zvavanongoita, kunyangwe hanzvadzi yangu ndo zvinongoitika paari, on that part anobva ati iye zvinhu zvemadhimoni hatifaniri kuti tinge tichizvitevedzera. Asi kana tikasangana nerombo rakanaka, anobva ati rombo riya rakanaka chinhu chakanaka chinobva kuna Mwari. Saka inini sezvo ndichiziva kuti mudzi wemakomborero edu anobva kupi, zvinobva zvandishungurudza. Another thing zvinoitika kwandiri mukoma, ndine nhodzera dziya dzekuti handiti vanhu vanongoti idzo njuzu hadzingoonekwi pose pose. Mukomanashi, ndinokwanisa kuti paya
paya when I just want to take a leave from my company ndinokwanisa kutospenda the whole time zvangu ndiri mumba ndisingabudi ndisingaite sei, just being indoors ndo zvandinotonzwa zvakatondisunungukira. Zvinhu izvi zvandinosangana nazvo hazviitiki kwandiri asi zvinotoitika nekumacousins angu ose, zvinhu zvekutoti ndezvemumhuri. So mukoma ndangouyawo pano kuti ndinge ndichingoexpressawo zvinhu zvekuti kumudzimai wangu handikwanise kuzviexpressa zvose izvi zvandinosangana nazvo. Nditori nehope dzakawandisisa dzandinorota mukomanashi, hope dzekutoti ndinotoudzwa kutoti uchasangana nechakati. Zvimwe zvezvinhu zvandakasangana nazvo mukomanashi zvainge zvitongori fani ndezvekuti ndaikwanisa kuti paya kana ndabuda mumba ndichinatsoona kuti ya panapa vabereki vangu zvinhu zvakavaomera mukunofamba mukoma. Kana ndava mutauni taizoti kana tazobuda just for our lunch break tiriko kucollege ikoko ndaiwanzokusangana nemumwe mukadzi uyu ainge akaita mutsvuku aipfeka mamwe mabracelets nemaneck chains ainge ari egold. Mukadzi uyu ndaiti kana ndasangana naye aingondipa mari. Ndaisangana naye munzvimbo dzakasiyana-siyana ende aingondipa mari obva ati mari iyi enda unotenga zvaunoda. And throughout my college years mukomanashi paya zvinhu pazvainge zvakanyanyisa kuoma kuzimu ndaiti makuseni paya mama vobva vati mwanangu nhasi hapana kana mari panapa, but ndaingobuda mukoma ndaingonzwa feeling yaye yekuti ndichangowana lift. Ndaingoti ndichingonobuda mugedhi ndichingoenda kuhighway kudai, so ndaibva ndatongomirirwa nemumwe munhu anenge aine motikari yake. It's either anenge ari munhu wekuziva kana kungoti a total stranger. Munhu uya obva atongondi offer lift. Ndaiwanzokuseka because vanhu vose ava vaizongotaura the same thing. Taizoti kana tafamba tava kunosvika mutauni munhu ndipo paaibva azotanga kuslowa down motikari yake obva ati asi kutauni ndavingei. Ende zvinhu izvi mukoma zvaitika ndichienda kucollege ndichidzoka kucollege. Ndakaspenda a very long time mukoma ndichingoofewa malifts with random strangers. Kunyange kusangana kwandakaita nemudzimai wangu I always tell her that story, but iye zvake anoti zvinhu zvacho haadi kana kuzvinzwa zvinhu zvemadhimoni. Saka ndangoti ndinge ndichingonyorawo an open letter kuti ndingoburitsawo zviri pamwoyo pangu, because ndinoti kana akati zvinhu zvose izvi ndezvemadhimoni, kana ndikatanga kufunga motikari dzose dzatakapaka mugaraji, mabusinesses ose atiinawo, kana ndikatanga kufunga upenyu hwangu, iyewo munhu wekuti she is blessed because of me, but anoti kana tikasanganawo nechatinenge tasangana nacho anobva ati ndo zvimadhimoni izvozvozvo, zvimamarine spirit, but haakwanise kuona kuti kufamba nebhenzi yaari kufamba it is because ivavo vekumvura ndo vakatitendedza kuti iye akwanise kuzofamba nemotikari yaanofamba nayo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi apologies kune avo vandinenge ndakanganisira, but izvo ndo zvandinosanganawo nazvo ende ndo open letter. Kana uinewo open letter yauinayo you can come with your own open letter, then tobva tazoishare. You will tell me in the comment section kuti ma open letters tinongomasanganisa here nema confessions kana kuti ma open letter ongoenda pawo ari ma open letters, because unenge uinewo something chaunenge wakachengeta mumwoyo mako chaunenge uchidawo kuzoburitsa. So feel free to come. Kana mukatumidzirawo voice note please moitawo patient nekuti zvinotora nguva. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii zvinyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma handina kana kumbogara ndakakwanisa kuonawo amai vangu, because amai vangu vakafa apo pandainge ndichiri negore, ndipo pavakabva vaurawa nababa vangu. Ende nekuda kwemari mukomanashi nyaya iyi yakabva yazotongofa yakaloda. Baba vangu vakangosungwawo zviya zvokungosungwa, but madhiri, kana ndichiudzwa nyaya yacho nehama dzaamai, hanzi madhiri ainge atorwa kudhara. Saka baba munhu ainge aine mari dzavo, ende kana ndichiudzwa zvinonzi amai vangu hanzi vainge vaine runako rumwe rwainge ruchityisa. Saka baba vakabva vazochiva amai vangu, even though baba vainge vari married zvavo, vakabva vazotanga kudanana naamai vangu. Mushure mekunge ndazva
vazvarwa baba hanzi ndo pavakabva vazongotanga kungobatwa nerimwe godo, sezvo vainge vari munhu wekuti vainge vasingakwanisi kuva vaina amai vangu at all the times, since relationship yavo yainge iri secret. But pamba pevabereki vaamai vangu hanzi baba vangu vaitotendedzwa kusvika, asi baba vangu vainge vaine godo, hanzi amai vangu vainge vasingatendedzwe kubuda kunyange jurawo repamba pevabereki vavo. Baba hanzi vaiti kana vakangonzwa kuti amai vangu vanenge vatumwa samwe, vaibva vatanga kupopota zvisingaiti. Asi baba kuti vange vachinzi chibvisa munhu wako pano ange achigara somewhere else, but baba vakabva vati kana ndikamubvisa pano anobva atorwa. Saka amai vangu vakangosvika pakupondwa nababa vangu vachingogara pamba pevabereki vavo. Zvakazoitika hanzi baba umwe musi hanzi vakangokaruka vafonera ivo amai vangu. Saka amai vangu vakati vafonirwa kudaro, foni ndokubva yazodayirwa nomumwe muzukuru wavo uyo ainge angobvawo kumusha. Saka muzukuru uyu mukunotamba achingofungidzira kuti ndiri kutamba nakule, because ainge akatoziviswa kuti kuna kule variko. Saka akabva angodavira foni paya mushure mekunge aibvisa pachaja, ndokubva ati ko iwewe ndiwe aniko uri kumbofona pafoni yemudzimai wangu. Then baba vangu vakabva vazokata, ende muswere wese wezuva hanzi amai vangu vainge vachingozama kufonera baba vangu, vakaswera vachingofonera baba, but hanzi baba vaingodropa macalls. Later in the evening baba ndipo pavakabva vazofonera amai vangu, vakabva vati buda panze pegate. Ndakakumirira panze pegate. Amai vakabva vabudawo panze pegate. Lucky enough hanzi amai vakabva vandisiya mumba, but baba at that time vainge vakatoudza amai kuti uya nemwana, but ivo amai vakabva vati no, kuri kutonhora. Ndokubva vazosiyira amai vavo vanova vari gogo. Saka gogo vakangosara vachitamba neni, amai ndokubva vabuda panze vachienda kunoona baba vangu. Baba zvizvo zvichitaurwa zvinonzi ivo baba vakazoti amai vapinda motikari, then ndokubva vazotanga kudhiraivha. Saka mukunodhiraivha paya ndipo pavakabva vazotanga kuitirana noise yavo yavakaitirana motikari ichifamba. Baba vangu ndokubva vavhura dhoo. Vakati vavhura dhoo kudaro ivo vakabva vazohuruka baba, then motikari ndokubva yazonowira mubridge. Ndo mafiro akaita amai vangu iwawo. Then pakabva pazongorongwa madhiri zvikaita sekunge ivo baba vangu vainge vapa amai vangu motikari, mai ndokubva vazonoita accident vakabva vazofa. Nyaya yacho yakatambwa mukoma ikatsikwa-tsikwa nemalawyers kudzamara baba vangu vachizobuda zvavo mujeri, havana kana kumbopika. Asi baba vakati vapika kudaro ndokubva vazotiza, ndokubva vazoenda kuSouth Africa. Vakati vavako kuSouth Africa vakagara mukomanashi for a very long time. Baba pavakazodzoka muupenyu hwangu inini ndainge ndatova ne20 years vagereko kuSouth Africa ikoko, vakangodzoka mukomanashi just like that. Ndokubva ndazoziviswa kuti baba vangu vainge vandidana kumusha. Saka baba vakati vadzoka vakabva vandirakidza iyo mari yavainge vainayo, vakabva vati mari iyi vainge vachida kuishandisa kuti vange vachitenga mombe, ende vakati vainge vachida kutenga mombe dzaikwana idzo kuita 20. Zvisina kuzivikanwa nehama mukoma ndezvekuti baba vangu vainge vatova nemakore vachingosangana nechipoko chaamai vangu, ende baba kuSouth Africa kwavainge vari vainge vakatotorana nezvimwe zvikwambo izvo zvavainge vakaudzwa kuti zvikwambo izvi ndo zvaizokwanisa kurwidzana nemweya waamai vangu. Asi mweya wamai vangu wainge wakanyanyisa kusimba kudarika zvikwambo izvo zvavo zvavainge vakapiwa. Zvadaro baba takazoti taenda kuya uko kwavainge vati ndiko kwainge kuine mombe dzacho mukomanashi. Takati taenda kuya tainge titori nemaUD maviri awo ainge ahayiwa. Takaenda kuya mukoma tichiti tikuenda kunotakura mombe dziya. Baba at the last minute ndo pavakabva vangotora mari iyo yatainge taverenga tichiisa patable. Munhu uya ainge aine mombe dzake achitoti apa aitawo mari. At the same time baba vakabva vahorera mari yose iya ndokubva vaikanda mune rimwe zibhegi ravo ravainge vainaro. Chibhegi ichocho mukoma chaingogara chakaiswa pasaidi sezvibhegi izvi zvavako mazuva ano zvinopfekwa zvekuti unochiisa pasaidi. Baba vainge vaine chimwe chibhegi chainge chakadaro like zvibhegi zviya zvaibuda nanazvakata mumavideos avo, ndo chibhegi chavainge vainacho, but chainge chakaita chihombe zvekuti
mari yose yaikwana muchibhegi ichocho vakachihaka vakachisa pasaidi. Mukomana naShibaba vakabva varamwa. Ndokubva tadzokera zvedu kuya, takabva tadzokera kumusha, but ndega ndakabva ndazotanga kuona kuti zvainge zvava kuitwa nababa vangu zvainhu zvekuti zvainge zvichityisa, plus vainge vachida kuti vange vachienda neni kun'anga. Ndikabva ndati inini kubva ndichizvarwa baba, gogo nasekuru vakandiudza kuti hatiende kun'anga. Baba vakabva vakandituka mukoma, and that was the last thing chavakandiudza ichocho. Ndokubva vazongodzokera zvavo kuSouth Africa. Baba vangu vakazoti vadzokera kuSouth Africa mukoma, baba vangu vakazongowanikwa vakafa vari mustreet, and takazotongoita zvokutongoziviswawo nedzimwe hama mushure mekunge dzaudzwa kuti baba vangu vakangowanikwa vari musango, vainge vakakururwa nhumbi, but kuti titi baba vangu vakazopondewa painge pasitomborina saini, hanzi vakati vaendeswa kupostmortem pakaonekwa kuti painge pasitomborina saini yekuti baba vakapiwa poison, baba vakarohwa, asi baba vakangoenda musango. Hameno kuti chii chakavakurura nhumbi, baba ndokubva vatongofa zvavo. Baba vakati vafa mukoma, zvakanetsa, takazama kuti mutumbi wababa unge uchiuya kuno, asi baba vakazotongovigirwa kuSouth Africa ikoko. Nyaya iyi inondirwadza mukoma, because kana ndikatanga kufunga kuti saka amai vangu panguva iyoyo pavakaona baba vachivhura motikari, apa motikari ichitravela at the high speed, ivo amai vangu chii chakatanga kupinda mupfungwa mavo vachiona kuti motikari iyi yainge yatonanganiswa nekubridge kusvika amai vangu vachizofa. Chii chakaitika kuti amai vangu vakafa vachiita zvekunyura mumvura, kuti ivo amai kuzosvika motikari iyi ichizonodonha pabridge, kuti vainge vatofa here kudhara? Mibvunzo yose iyi mukoma, handina munhu wekuti anokwanisa kundipindura mibvunzo iyoyo. Iyi vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi shanje dzababa vangu dzakaurayisa amai vangu. Zvadaro baba ndokubva vazotanga kuona chipoko chaamai vangu. Baba ndokubva vazongofira musango, vakawanikwa vasina kana mainjuries, but vainge vakabviswa hembe dzakaiswa paside. Yai, pakaipa.